Zvose ndinazvo zvokutaura pamberi paMwari. Na mina na swona swo vula mahlweni ka Xikwembu. Ndini mufundisi Takaringofa. Hi mina mufundisi Takaringofa. Kubva Free State Province. Free State Province. Bishop Mdlongo Bishop Dera. Bishop Mdlongo Bishop Dera. Neni ndinotenda Mwari akandiita mupostori waJesu musangano vapostori vaAfrica. Nami ndandikesa Xikwembu xi nga ni endla muapostola wa Yesu eka vapostola va Afrika. Ndinotenda zvikuru nokuti Mwari ano rudo noupenyu hwangu. Ndikhensa ngopfu hikuva Xikwembu xi na rirhandzu na vutomi bya mina. Asi chokutanga ndinokumbira Mwari andiregerere kudarika kuzhinji kwandakaita. Kambe xo sungula ni kombela ku Xikwembu xi ni rivalela hi ku xi dyohela loku ni nga xi endlela. Ndakamutadzira Mwari nokureva nhema. Dyohele Xikwembu hi ku vulavula mavunwa. Ndakamutadzira Mwari nokuchiva zvenyika ino. Ni dyohele Xikwembu hi ku lava swa misava leyi. Ndakamutadzira Mwari noruchiva rwoupombwe chaizvo. Ni dyohele Xikwembu hi ku rhandza vavasati kunene. Saka ndokumbira Mwari andinzwire tsitsi uye andiregerere. Kombela ku Xikwembu xi ni twela vusiwana. Uye andikundise zvikuru pamadhimoni oupombwe. Ivi leyi a ni hlurisa naswona leswaku feve na vu na vu kuti ndirege kunyadzisa basa raMwari. Eh, kuni nga xonisi ntirho wa Xikwembu. Zvino ndinoda kupupurira kutumwa kwomuranda waMwari Se ni kombela eku hlawutela timhaka ta Elisongo bya Afrika. Eh, ini ndichipinda musangano rino ravapostori vaAfrica. Ndikati nghena la hlangano ya vapostori va Afrika. Dambudziko randakanga ndiinaro nderekushayiwa vana. Leko lwani na wona inga kumi vana. Ini nemukadzi wangu takagara makore anokwana kuita mana. Mina na nsati wa mina hi tshamile malembe a ringana ko mune. Tisina vana. Hi ri hava na n'wana. Asi tapinda musangano waApostle wa Africa. Kambe loko se hi nghenile enhlanganweni wa Apostle wa Africa hi lembe la 1998. Mwari wakatibatsira. Xikwembu xi hi pfunile. Mweya Mutsvene ukatidzidzisa. Moya wo kwetsima u hi dyondzisa. Zvakaitika kudai. Swi endlekile kutani. Ndiri kunedziva kwaMutambara kwandaishandira. Ndihile anedziva kaMutambara la nditirhela kona. Ndakarota muranda waMwari pomwa zvawafu. Ndilorile mulandza wa Xikwembu esikomwa zvawafu. Mudzimai wangu waiva kwaMutare. Sati wa mina ari kaMutare. Ini ndandiri kunedziwa. Mina andiri kwale kanedziwa. Manhere acho iwawo takaenda kusowe kundonamata. Namajambala ndile sowe kuyakhongela. Ndadzoka usiku ndarara. Loko se ni tlhelile ni etlela na vusiku. Ndakarota mutumwa waPaumwazha waAfrica waMwari achiti ndauya mwana wangu. Ndilorile mulandza wa Xikwembu esikomwa xa Afrika ka ku ntilela ka wena. Ndanzwa kuti une dambudziko. Nditwile ku na hlupheka. Ndikati hongu mudzidzisi mukadzi wangu anorwara. Ni ku hi swona nsati wa mina wa Ndikanzi vabya. achirega ndimuteurire iwe uchiteurirwa nomumwe mutumwa uyu. Kuwa mina ndza ku khongela wena khongeleriwa hi mun'wani loyi. Saka vakatanga kutiteurira tese mudzidzisi achiteurira mukadzi wangu pomwazha waAfrica. Nsati wa mina a ka khongela le xikon'wa xa Afrika. Ndichiteurirwa nomutumwa uyu. Mina ni ka ni khongeriwa ni le xikon'wa xa Afrika. Kana nomutumwa achiuya kuno mwana wangu. Hikuva i murhumiwa a tala lero ka mina. Akandikwidza pastage yanga yakakwirira kwazvo. U fambile kun'wana ku khandzile ngopfu swinene ni khandzisa kona. Pane vanhu vazhinji kwazvo. A ku ri na vanhu vo tala swinene. Vandaisaona kwavakagumira A ni nga va voni le va helelaka kona la va sungulelaka kona. Zvikanzi nomuranda waMwari chitenda kuti waane vana. Ivi le Xikwembu lexitsongo xa Afrika xi khensa ku se u na vana. Saka ini ndakati handinotenda Mwari ndaane mwana. Mina ni ku na pfumela se ni na vana. Zvikanzi nomutumwa zvikanzi aiwa ndati iti ndaane vana. Murhumiwa a ku ayi u ku se ni na vana. Ndobva ndati ndinotenda Mwari ndaane vana. A ku ni khensa Xikwembu se ni na vana. Kudzai Jehovha. Kudzani Jehovha. Saka adaro mutumwa saizvozvo. Loko vanhu vakaombera kanokwana kana. Vanhu vapokoteleka ringana vasingaiti zvemaputi atinoita. Vangaendi leswi hi Vachiombera kamwe chete kanokwana kana. Vaka va phokotela kan'we ku ringana ku ka mune. Kubva gore iroro zuva iroro. Kusukela lembe lero na siku lero. Pandakazodzokera kwaMutare. Loko ni tlhela ka Mutare. Mudzimai wangu wakabata pamuviri. Eh, sati wa mina u vheta a khoma Ndisingati zvakupedza nguva Mwari akazotiropafadza zvinoshamisa. Nkarhi kambe Xikwembu xi te xi ta hi katekisa swi hlamarisaka. Kutaura kuno ndava nevana 10. Vasikana vashanu. Vanhanyana ntlhanu. Vakomana vashanu. Vafana ntlhanu. Ndakaona kuti uku kurova kwaMwari. Akwanzwani kuno ikulonga ka Xikwembu. Nokuti ndiye akandipa. Hi yena a nga nyika. Ndakanga ndisina chinhu. Hikuva a ni ri hava nchumu. Zvino ndadaro mugore 1998 iroro kupinda kwandakaita. 1998 la ni nga nghena kereke Ndichivaka pandaivaka. Ni kha ni aka la ni aka koho. Ndakanga ndichivaka ndichiisa level chaizvo chaizvo. A ni aka ni ka ni vekela level kahle kahle. Upright zvese nevertical. Hinkwaswo upright na vertical. Ndichinyatso kunzwisisa kuti zvandiri kuita ndiri Kha ni swi twisisa ku leswi swi endlaku na swi tiva. Manheru ndakumba. Kambe namadyambu ni tlele. Pane umwe unonzi muvhangeri mupereri. Kuna un'wana a nga ku wa muvhangeri Aiita mupereri. zvemagetsi dzimba dzandaivaka. A endla swa midagasi tiyindlu leti a ni aka. Mutumwa Paul Mwazha waAfrica wakabva auyazve kwandiri. Murhumwa Ernest Paul Mwazha waAfrica u vile nakambe ka mina. Zvikanzi mwana wangu. A ku a n'wana wa mina. Kubva nhasi wa qualified bill. Hikuva kusukela nyamuntlha se u qualified. Achibva andipa certificate. A n'wi nyika certificate. Ndo certificate randinoshandisa kwese kwandiri kuvaka. Nemuranda waMwari Paul Mwazha waAfrica. Nokuti zvechikoro zvakaramba. Hikuva swa xikolo swi yalile. Vabereki vakakundikana Vatswari nokushaiwa mari. vahlulekile hi ku pfumala mali. Highest level yandakaenda ZJC. Highest level leyi nga yenda i Yavanoti Zimbabwe ZJC. Junior Certificate. Leyi va nge Zimbabwe Junior Asi Certificate. izvozvi ukandipa pulani, Kambe sweswi loko nyika plan, bhiriji, bhiriji, maupstairs, ma-upstairs, road, mapato, unongondipa drawing ndokupa zvainenge iri. loko u nyika Ndokupiwa kwandaka. Kana location kana zvikoro kumbe location kumbe swikolo, ndinongodzosera zvakadaro. ni tlherisela swikoti lesweswo. Nekuti ndakazvipuwa zvichibva kuna Hikuva Paul. ni swi nyiko ka suka ka Paul Mwazha Africa. Saka ndinotenda Mwari nokundirwira kwaanoita. Khensa Xikwembu ku ni lwela loku xi endlaka. Asi mukubatsirwa nomukudzidziswa pabasa raMwari, Kambe eku pfuniweni na ku dyondzisiwa ntirho wa Xikwembu, Satani ari kurwa noupenyu hwangu. kambe Sathani wa ka wa lwa vutomi bya mina. Mwari akandirwira zvizhinji. Xikwembu xi ni lwele swo tala ngopfu. Ndakaita tsaona muna 2017. Ni endlile accident hi 2017. Ndine motikari yangu ndichibva kumusha. Ni na movha wa mina ka ni suka kaya. Paroundabout yeR80. Ka roundabout ya R80. Ndakangokaruka ndasvika pacave. Ni yo vona se ni ri ka cave. Kune mhute kuchinaya. Ku hi na khuvi ka ku na. Mota yakarovera ikadambuka vhiri. Movha yi bele yi tsemeka vhiri. Ikaita beyond. I vheta yi va beyond repair. Asi ndakangobuda ndiri zvandanga ndingori. Kambe ni humile ni Handina kana kukuvara. Ku hava la ni nga vaviseka kona. Ndikatenda Mwari kwazvo. Khensa Xikwembu swinene. Akaramba achindirwisa Mwari saizvozvo. Musi wa 10 June tichinda ndari kure. Akaramba achindirwisa Satani saizvozvo. Uya le a ka lwisa Sathani ku fana na sweswo. Gore rapera muna 10 June. Lembe li nga hela 10 June. Ndichinda ndari kure. Hi ka hi ya ndari kure. Ndadarika Louis Richard. Hi hundzile Louis Richard. Mumwe akangovateka pablind spot. Un'wana wo overtake ka blind spot. Ndikada kushaya kuti ndonzvengera kupi. Ni nga tivi ku fanekele ni ya Ndikaona kuti road yanga yakavharika. Ah, pato a ri pfalekile. Kwaibva tiraki nebhazi zvakadeedzana. Iye achiuya kwandanga ndiri. Yena akata la Ndakambotozama kuenda kupaving. Ni zama ku ya ka paving. Asi zvakashaya basa. Kambe a swi tlangi nchumu. Akasvika pakuita head on. Ah, kambe se fika na ku chayisana. Tanga takawanda tanga tasvika Ah, hi 8 tile hi fika 8 hi ri movheni. Asi chakandishamisa Kambe kuna Mwari. hlamarisa aka Xikwembu. Mwari Paul Mwazha waAfrica. Xikwembu Paul Mwazha waAfrica. Akatirwira. Xi hi lwelile. Vanhu vakakuvara. Vanhu va vavisekile swa hombe ngopfu. Takanga tiina ana mufundisi Gondongwe ipapo. Ya hina va mufundisi Gondongwe kwalaho. Ndikaona achitopfura shangu kuda kutofa. Ni vona ka ra ra makuna ka Ini ndakatombozopepuka ndakuteurirwa. Mina ndiyovona ndikakhongelwa ni Bishop Tekeshe. Ndopandakatoziziva kuti ndiri mupenyu. Ndipo ndikatiwa kwa Asi Mwari akatirwira tikabuda. Tese tikararama hapana akakura. Ndakaona Uye ndinokudza Mwari zvakapetwa. Ivile ndikhensa Xikwembu swi nga petsiwa. Nokuda kweupenyu hwaari kuramba achindipa. Hi ku rhandza ka vutomi lebyi a lavaka a nyika. Nanhasi zvino ndiri mupenyu. Na nyamuntlha loyi na hanya. Chakazondishamisa Mwari chinhu chikuru kwazvo. Lexi nga hlamarisa xilo xikulu ngopfu ka Xikwembu. Zvaanoti ukarashikirwa nechinhu chako nokuda kwezita rangu. Loko u lahlekeriwa hi nchumu xa yena hi henhleni ka vito ra yena. Uchachiwana. Ka Xikwembu. Ndakarasikirwa nemotokari yangu Toyota. Ndalahlekeriwe hi Toyota ya mina Hilux. 1KZTE. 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 Mwari akandiropafadza neMitsubishi Triton. Ivi le Xikwembu xi Ndo yandinayo yandichandisa zvepabasa. Zvino Ndinotenda Mwari Ndakesa Xikwembu. anondichengeta nokundirwira kwake. Lexi ni lwelaka no ku ni lwela. Zvino chokupedzisira chandiri kukumbira kuna Mwari Xo ku hetisela lexi ni xi kombelaka. chiri kundikanganisa pandangariro Lexi ni kanganisa dzoupenyu vuton'wini bya mina bya bya vutomi. kurwara kwandiri kuita ini nemukadzi Ku wangu. vabya loku ni ku endlaku mina na nsati wa mina. Ndinomanikidzwa neshuga zvakanyanya. Ni fosteriwa ngopfu hi chukela Mukadzi wangu swinene. achimanikidzwa neBP Wa zvakanyanya. mina a ka fosteriwa hi BP na yena. Asi mukadzi wangu akaramba kuti mapiritsi handisi kuda kumwa. Kambe tiphilisi u ti yalile nsati wa Unongomwa mina a Alpha nga nwi. naOmega achingoshandisa Ni nwa mati ya Alpha na achiti Omega ntsena. mapiritsi handisi kuda A kuamwa. ku tiphilisi a ndzi lavi ku Asi ti nwa. ini ndakazama kumwa mapiritsi Mina eshuga. ni zamile ku nwa tiphilisi ta chukela. Pandinoamwa ipapo inotowedzera. Laha ni nwa kona a swi Asi engetela. pandinoaregera ndinotogona kurarama Kambe laha ni zvakasununguka. kota ku va tshika na Zvino ndocho chiri kushungurudza upenyu Hi xo hwangu. nchumu ka xi ni hlupha vutomi bya mina. Chandinoti ndikafunga vana gumi vandakapuwa Lexi loko ni hleketa naJehovha. vana khume lava ni nga va Ndoti nyikiwa Satani anoda Xikwembu. kundiurayira nokuda kwevana ava here? Sathani la Zvino ku dlaya vakakura mhaka ya sei vana lava. vangazochengeteka Va ta seiko? kula ku yini va Kana ta ini hlayisa nababa imali? vavo vakafa Loko vakava mina nherera. Zvino ndinokumbira upenyu kuna vona Mwari vafa, waAfrica. hi kombela vutomi ka Kuti Bhobho shuga iparadzwe mumuviri Ekuchukela wangu. leyi susiwa muzimbeni wa mina. NeBP iparadzwe Na mumukadzi BP yi wangu. susiwaka nsati wa mina. Ndochinhu chandinokumbira kuna Hi xo Mwari xilo lexi kuti ni kombelaka andirwire. emahlweni ka Xikwembu. Uye nebasa remubato wemaoko kuti Mwari andichengetere iro. Wa mavoko Uye ndine vamwe vakambani andakashandira ndisati ndabhadharwa. Kula tikhampani tin'wana ti Ndinokumbira kuti muranda waMwari komazha kombela waAfrica ku munandza wa Xikwembu leswi asvikepo apinde mukati mavo vanhu vekuda kundipa mari vona yangu. vanhu va kula ku nyika mali ya mina. Ndozvandinokumbira kuna Mwari. Leswi kombela ku mahlweni ka Xikwembu ka nene. Kudzai Jehovha. Sani Yehovha. Takapuwa simba rokuchinja zvongei saka hazvitirei chiuya apa uteurigwewo nemukadzi wako fambe zvakanaka urwere upere Dala uchakhongeliwa wena nsati wa wena ku vuvabyi byi hela mabasa afambe zvakanaka Ekumitirho yi famba kahle. Tinodiwa kutenda Wena chilayo zvatodii zvatopera Hinkwaswo swi endlile. hazvichaite A swa ha zvakazviita endli nakambe swi sa endleka. Zviitei.